Right, aiwa umana zvina kumira zvakanaka pane mudhara ndisendera audio wazanya dze politics dzayo isusu todzizvimbira mudhara ende isusu tichitoda change kuti zvinhu zvinake munyika saka kana vanda toti ndidzokomeka audio kacho ndika play na munyazo zvinzwira zvinhu zvaari kutaura zvinhu kuti muzozvi kumeka sense because inzwaka munyenga ZanuPf yakunzeka proposer power sharing arrangements nekoma neve triple chekutanga ndekuti chechipiri ndekuti vaka acknowledge receipt of communique yakabva kusadc yekunzi musi wa 30 June 2024 vaifana ma-election mamwe fresh election yeZimbabwe handiti asi chechitatu chikunetsa panapa ndechekuti ZanuPf aisikuda zvama-election ikuda kuti vaitwe GNU ndo yekuti vari kupifira kuti vakaita GNU zvinhu zvinofamba so panapa vakunzi vakasenda delegation yavo kusadc ikufanira kusadc musi wa 5 January uno kuti vanoonesana nesadc secretariat yekubotswana wazvo ndakamuningina saka ndo nyaya ikuitika zvekuti pamberi inangu amene ndisi kuziva kuti ichokwadi richautaura vanhu vari kunyeba but inini chandiri kunyatsonetseka nacho izvesoya chandoda kutoziva kuti akatanga nekuti sadc iri kuZimbabwe ndiani atakazi nyaya dzepolitics totodzizvimbira toda kuti zvinhu zvinake zvinhu zvifambe so ladies and gentlemen panapa ndazobva nyaya yavision pane nyaya dzakasiyana siyana ndichikuonesai ndichikuudzai what do you think about zvinhu zvataurwa nemudharo